ndakadzivina kumangarira nyaya yake ndeyekuti akanditi ndimuroya. Akakuti unoroya? Kuti ndakabirwa baba akuna kana machira. Iyo ndiyo shuwa makabirwa. Chokwadi. Uye makatsamwa zvokuti makadzoka mupopotedzana namai apa. Handina kutaura namai apa. Iwe wamunotaura munhu wavo. Ndakamuudza nekuti yangadudza kuti tasatumwa nembenyu. Chimbomira izvi. Mashoko arikutaura kuti imakamuti muroyo. Anobuda pane kuti saka zvakasiyana nekundiuraya handizongoda kungoita sezvinoenderana. Kana ainge atamahwira uya zvinogona kuenderana. Bichana zvinhu zvacho kana makazviteerera uya zvinogona kudaro. Zvokuti nemumwe mavo tinogona kutonopedza toti ndiye vanenge vakataura shoko iri. Nekuti kana nekuuraya yangu yapinda nekuroyawo kunouraya saka zvinogona kuenderana. Aiwa zvakatopinda madhiri nemhaka yekuti uya akati hamusati. Saka zvakakwidza vaBP. Zvakavakumbura. Saka nyaya iko ndeyekuti vanofanirwa kutobvuma ivo ndakatotsama nokuti ndakaudzwa kuti hamusati. Istowana matongero ari nani. Kuti iye zvataitika pavaviri. Iwe ungadai wakasvika nemini. Toda kuti mwewo uti sori. Imi muri kutomukutsira. Muri kumukutsira nokuti muri mahozheri maviri. Muri kuda kumudzinga. Aka. Iwe ndo watoda kutotsiurisa. Uri kuyuza munun'una iwe. Chivande. Munun'una wako akafana neuyu mwoyo wake. Vane mwoyo wakashata vaviri. Saka iwe ndo uri kuvarwisanisa. Dai wakanga wamudzora akasvika pamba pewe vakarwa. Ainzi avarwisanisa njani. Nokuti wadzora ari kuenda kwaari kuenda. Aiwa anenge achiti ndawa zvaanga achitaura uyu. Ndokumudzora. Zvino madzorero ake akati kwai inda unowa. Inda unokumbira. Ndokubva anokumbira ndokubva anzi muroyi. Iwe zve inini cheza wojeri. Yasumudza ruoko rwangu rorudyi. Kuti zvose zvandataura pano chichava chokwadi pamberi pamambo naMwari. Mwari vandibatsira. unofa utaure zvakakura kati kuti vanhu vafungurise nai chichawamhangarira uyu taura mambo achizwa nemakokota apa. Inini mukadzivina kumangarira nyaya yake ndeyekuti akanditi ndimuroya. Akakuti unoroya? Okay. Wakaita zvokudzora kati wakaita zvokuti wakaudzwa nomunhu ndekati fair. Oh. Right. Kapasi. Simuka hiyo. Tungamirwa zvawapa mhiko. Inini siswe swanda. Ndasumudza ruoko rwangu rorudyi. Kuti zvose zvandataura pano chichava chokwadi pamberi pamambo naMwari. Mwari vandibatsira. Umire bongoro. Ahomira manje. Once munhu kangouya apo kana wodzokera apo auchagare pasi umira naye wakupinda. Wakupindwa manje zvaataura. Sunungukai unoti kudini zvaataura. Ndinoramba mashoko iwayo atina kumataura. Adzokorotsi ekuti kudii usina kutaura. Ndinoramba kuti andina kuudza chiedza wozheni kuti anoroya. Oh. Okay. Asi yatika takatarisana ukandiudza kudai. Andina kuchitaura. Nakutaura. Right. Karapasi. Aiwa. Mubvunze kuti uyu akati kudii. Right. Uyu akati kudii zvaunoziva. Izvo watauzviziva. Zvakaitika ndezvokuti ini ndakabirwa pamba pangu. Nokuti nandigari kumaraini asi ndine musha ikoko. Okay. Asi mushure mekunge ndabirwa ndichidzoka kubasa ndakashedzwa vavakidzana kusanganisira naiye chiedza wozheni. Right. Saka ndamushedzawo nevamwe vakauya vakaona chituko chainge chaitika. Saka ina handina kumbotora kana danho rokuti nditsanangure kana kunoripota kumapurisa. Asi mushure memazuva maviri ndakaona munin'ina wake chiedza wozheni akaisawo mastatus anoratidza kuti iye ainge aine umboo kwakabiwa machira angu.
Ndibva ndamukira ari mangwanani ndikashedza murume wake chiedza wozheni kuti uyai mundionerewo. Akati ini handingazvipindi zvinoda sisi vacho. Ndikaenda pana sisi vacho ndikavaratidza vakati chiedza wozheni. Saka ivo vasati vange vandipindura mhinduro yake iye munin'ina wacho Niko Hosheri akabva auya iye Niko Hosheri ndiye akauya akanditi maitinashe ndikati ma zvikanzi ndakanzwa nyaya iyi ndikati ndiyei zvikanzi ndakanzwa kuti muri kuti ndakaba machiye ndikati aiwa ndinavo zvikanzi manje ndakambouya kumba kwenyu ndichiti ndipewo data here yekuti ndiise pastate ndikati hauna zvikanzi saka maitsvage kustatus kwangu ndikati aiwa ndakaonawo chiti zvikanzi manje makakaura musati matanga tichitotaura akanditi makamama musati matanga ndiniko Hosheri munin'ina wachiedza wozheni. Ndikati mhosva yangu ndiyei zvikanzi makandirambanisa nemukomana wangu anonzi Drayton Mutemarongo anomwira kubvawo kwenyu kwamunoshanda. Ndikati manje inini vanhu vanomwira kubvawo kwangu handingavapedzi zvikanzi musati matanga chasara kuti muone imba yenyu yadhirika kunyange tikaziva kune machira enyu hapana angamboshandisa matata iwayo. Ndikati asi matata angu ndo andaitorarama nawo zvikanzi chasara kuti muone imba yenyu yadhirika. Ndakapindura mashoko ekuti zvasiyane nekundiuraya kuti munondibira pamusoro pazvomoti izvoni kwasara kuti ndiwane imba yadhirika. Ndo mashoko andakapindura. Ndikati kana zvakadaro chibvai pano mese ndikavadzinga ndobva ndaenda kupolisi. Nyaya yedu kumapurisa Niko Hosheri akanowanikwa aine mhosva inonzi cyber crime nekuda kwestatus yake. Pacyber crime akazoya achimirana Niko Hosheri ndibamukuru vake Trish Dube auya vachimirira nyaya yake asi Trish Dube anodudza kutizve akataura mashoko akawanda achidudzira kuti neniwo wacho ini anotori nedaka neni nenyaya yekuti ndine mweya weutsinye ndakapiwa mweya weuchirume sei munhukadzi achimisa musha iye ari munhukadzi. Ndikamarekodha ese mashoko ekumapurisa. Nyaya yangu iri kumapurisa Niko Hosheri ndinotoshamisika ari pano asi ndakamusiya ari kumapurisa machirangu asataura. Ndotenda akada kumhanyira kukutangira ngapikise zvirikutaura pamashoko ari kutaurwa neamama Marira muri kutodini zvaari kutaura? Inini akandiudza nyaya yemastatus emufana wangu ndokubva ndamuti auraiti kandigomutsiura ndokubva uyu mufana wangu ndibva ndamuudza ndikati ko iwewe uona mastatus ako unoti munin'ina wangu uona mastatus ako uona kunzi ndowakapa magumbezi zvikanzi auraiti ndichauya ndodi kutaura nawo. Saka akauya ndaenda kuchikoro ndobva ndatodzoka ndikaona akati ndakatona ataura navo banguru varipi tikabangura kwavo hapo vatouvamirire asi maiti afiwa kuda aenda kuchikoro ndokubva ndasangana naye muruti ndakutobva kuchikoro ndokubva ndatodzokera naye tikati handi munotaurirana nani nemunext door wangu anova USS vati ndokubva tadzokera kumba patasvika ndikati inonotaura naye ndibvasimuka indatobika ndumba ndibvasimuka ndikwautanga kupotedzana inini handina kuda mumba pake iye ndienda kutoshedza kuti sisi vako varipi ivo maitafa vacho varipi ngawai kuno ndokubva ndabuda ndakabata mwana wanga ndokubva ndaenda anosvika mumba pake takatomira murodhi akati chindiurayai zvamakajaira uroyi machira ndoziva kwaari handina 2 months ndinenge ndafa mandiuraya imi ndikati akautondipuma uroyi kazvikanzi wazvinzwa zvandaura ndizvozvo iwe nani kwako ndiuraye majaira kuroya ndo zvaakataura. Musire menguva vatukana nemunin'ina wangu. Sumuka. Sumuka. Wanza mashoko ataurwa nawo. Ndamanzwa zvakadini. Chitaura izvo makataura pamwe pamaitaura naye pamwe. Ini mashoko andakataura ndeyekuti zvasiyane nekundiuraya kana mati ndinowana imba yadhirika. Okay. Ava. Mirai. Kuvari mashoko ina ari kupindana ndizvo. Ini wandaitaura naye avasi ndiniko Hosheri. Ari pano. Niko Hosheri aripo munin'ina wavo ari pano. Ndiye makaudza uroyi. Aiwa handina kumuudza uroyi. Chandakapinda chokuti pakati chasara kuti muone chimba chenyu chadhirika. Zvasiyana nekundiuraya kana makupusa imba yangu.
ndo yanga yave nyaya ndabirwa mondiuputsira futi musha wangu ndatadzini Saka mashoko euri unongo chitaura neuri waitaura naNiko. Ava ndakazovadana sewitness kuti vave vatsiure munina wavo aitaura achinge ari ndiye anga auya pamupanda wangu pamumba pangu. Saka ava ndakavadana sewitness. Saka pandakati zvasiyana nekundiuraya kana makuti chasara kuti ndiwane imba yadhirika. Ndopakati saka wako ndikumauro ndikati kana zvakadochibva pano mese ndo zvakazondipa kusimuka kuenda kumapurisa. Kana kumapurisa nyaya. Saka imire mutaura. Muro yanoita sei? Handisi. Amuzivi kuti anoita sei? Handisi. Upo anouraya? Amuuraya imhondi. Monde asi muroi. Handisi kuti zvinofanana here. Amuzivi? Handizivi. Chizvaripo chese kuti muro yanoita sei kana kuti ini nawo atiti munhu anouraya anogona kuurayiwa nemunhu hazvisiri kana kuurayiwa nemhondi zvinhu zviviri kuti mhondi muroyi vanhu vese vanouraya moziziva chokwadi. Saka zvimwe zvacho zvinogona kubvira pakuti wakanga wakatsamwa. Ipapo ndinokumbira kutaura changamire. Ini mukutaura kwandaiita wewo mashoko ekuti chasara kuti muwane musha wenyu wadhiri. Ini apa ndabiro. Ndo zvandiri kureva. Mondi hayo kana kuri kuchishona chandinganzwisise inini. Mondi muurai anotonzwisisika. Asi muroyi kazhinji munhu anoita mashiripiti. Muurai futi. Asi achiuraya. Kuna ngwasa kukureva uraya. Ndo zvandati. Iwe ndiwe watenderana nini? Ndati ini. Wanga wakatsamwa. Wanga usina here kutsamwa pawaitaura mashoko aya. Aiwa ndakagumbuka. Wakagumbuka. Saka chingakutaze kuti kune umwe wako sori akupai penda ndakatsamwa chi. Andinoita handirambi. Indakatovarege because ini ndichitoenda ikoko ka. Ndakatosununguka ndikatobva ndikadzokera kubasa kwangu. Ndakatozoshamisika Samoni richiuya. Kuti kuvanhu vatakapedzerana ndichiti kumapurisa uyu ngaachibude. Kwari pano sei? Ndakunzira kwamama. Iko kumapurisa magazi. Kumapurisa ndakangosiya ariko musikana iye akavharika. Aiwa iwo mapurisa akati kuti vakati ende munogarisana zvakanaka. Yomba musaya pe. Kukanzi utombomusiya timbomuinvestigate. Ataure kune zvinhu. Alright. Saka ndinozombowana report yekuti ndizwe kuti iye paakainvestigatwa since ndiri kubasa iye akataura kuti kudii after investigation. Saka ichokwadi kuti ini makagumbuka. Ndi Ndakabirwa baba hakuna kana machira. Ndio shuwa makabirwa. Ichokwadi. Uye makatsamwa zvokuti makadzoka mupopotidzana namai apa. Handina kutaura namai apa. Iwe wamunotaura munhu wavo. Ndakamuudza nekuti yangandiudza kuti chasara chimwane mbenyu. Chimbomira izvi. Munozotaura. Tikataura zvisi tingawana zvingobuda. Ndozvamaita musi uyu. Ava vakakuhwai imi muchikotaura. Ivo vachitaura maimotaura. Musi. Saka ivo vakakuhwai. Saka umwe anomira umwe ndopedza. Dada nditoti imi munotori wazi makakanganisikwa zvikuru makabikwa zvinhu zvenyu. Uyu ndokuchitaura mashoko anenge kuratidza kuti kuhomerai pazvinhu zvenyu zvamabikwa. Otozvibudisa pasi aitaridza kuti anotoziva kune zvinhu zvani. Zvinove zvinokugwadza ifuti aitodzimbira munhu anitori neronda rekugwadza. Saka hazvingakubati zvakanaka. Ndosaka pamukuda makataura mashoko mazhinji okuti vanogona kutoumba kuti makati muroi. Because kana matukana matotukana. Zvokuti munotonera makatotakura kuti saka iri ravandiudza rinogwadza rakadai denda di. Saka makanomhangana kumapurisa ndizvo. Ndakabikwa zvinhu zvangu zvakadai bati ava unai varitaura vachidai akabva asvika akanzi neuni musha. Mashoko okutaurirana pakukanganisirana. Saka kumapurisa kwakadzokera munogara zvakanaka. Uyu kudada kuti kugara zvakanaka kuvandudzike saka atouya kuno kwachangamira. Kuti kuchivandudzika zvakanaka. Handifuni kuti kana vanhu kana mudzokera munodzokera mupopotedza. Munodzokera muchiofarira muchinge vanhu vagara zvakanaka. Hakuna kuti munogwa kwai mugara zvakanaka. Saka ndisho chero changu ndinogona kuita mugara zvakanaka. Mashoko anotaura kuti imakamuti muroyi. Anobuda pane kuti saka zvakasiyana nekundiuraya handizongoda kungoita sezvinoenderana. Kuda kana ainge atamahwira zvinogona kuenderana. Bichana zvinhu zvacho kana makazviteerera uyu zvinogona kudaro. Zvokuti nemamwe mavo tinogona kutonopedza toti ndiye vanenge vakataura shoko iri. Nekuti kana nekuraya yangu iri yapinda nekuroyawo kunouraya saka zvinogona kuenderana. Aiwa zvakatopinda madhiri nemhaka yekuti uyu akati hamusati.
Saka zvakakwidza vaBP. Zvakavakumbura. Saka nyaya iripo ndeyekuti vanofanirwa kuti kubvuma iyo ndakatotsama nokuti ndakaudzwa kuti hamusati. Isitowana matongero ari nani. Kuti iye chero akati hamusati anoti atsuka kuti nokuti havasati unotanga kutopfuurira mberi nebasa rake. Basa rake saka hazvina kutinakira kuti tinobva tatoona kuti izvo zvakaipa. Saka chiripo mai munogona kuti sori kune vanhu. Nyaya inobva yatoperera papi ipapo. Havana kana mhosva inouya yekuenda kure kure. Inganyaya yekuti ingadhuye. Sori mai, kutaura taitotukana. Kuti naivo vaitukana. Mashoko avakatokugwadzai. Hatiti ndizvonai? Unoona semuyema kutora kwamarita kunokuya advantage yakakura kwamuri kuti havachatombokurayoyi. Saka muchiti vaitai sori nekuti zvauya pamberi pamama havachatombokurayoyi. Tungakumberegere mashoko enyu. So kuzotopera motobuda moita muchiwadzana kumba. Uruva hapachitodina kana wani. Muri kugarisana zvakadii? Nunga kupa gate pangu kusika pamba pake. Iwe gara pasi. Imbogara pasi. Iwe simu. Iwe wati wakanga uchibva kuchikora. Ukasangana nemunin'ina wako. Ukati handi munotaura. Iwe ndobva wasarire kuenda kwawamudzorera uyu. Ndakamuti chinda unotaura nanoti ndakamutaridza nditi pakugarisana kwedu. Ndokumona semukoma wangu. Hatina utsinyo ndoitana naye anditi. Saka ndakati chinda unotaura nani? Ungadai wakaenda iwe nemunin'ina. Waziva kuti pane zvatoitika pavaviri. Iwe ungadai wakasvika nemunin'ina. Ipapo ndipo ndakatadzawo zvangu. Toda kuti newe uti sori. Imi muri kutomukutsira. Muri kumukutsira nekuti muri mahozheri maviri. Muri kuda kumudzinga. Aka. Iwe ndowatoda kutotsiurisa. Uri kuyuza munin'ina iwe. Chivande. Munin'ina wako akafanana neuyu mwoyo wake. Vane mwoyo wakashata vaviri. Saka iwe ndiwe uri kuvarwisanisa. Dai wakanga wamudzora akasvika pamba pewe vakarwa. Ainzi avarwisanisa njani. Nokuti wadzora ari kuenda kwaari kuenda. Aiwa anenge achiti ndawa zvaanga achitaura uyu. Ndokumudzora. Zvino madzorero ake akati kwai inda unowa. Inda unokumbira. Ndokubva anokumbira ndokubva anzi muroyi. Iwe zvechikubata papi nokuti ndozvawakadzorera munin'ina. Akanzi muroyi ndini nekuti inda tove mumbanditi. Uyu akatobva nobva aenda. Iwe hauna kuzvinzwa zvekuti muroyi. Akatondidana. Sisi wako varipi? Nawo ikuno. Ndokubva ndatobva mumba. Badaitobika ndikatoenda parodhi vaaitove. Uyaenda kumba pake akatogara pavhurandi. Uyu anga rodhi. Sokanzi chindiurayai. Zomakajaira. Anditi. Uroyi. Kana ndikafa ndinobve pamuti wangu urapo. Nekuda kuti ndimunenge mandidi mandiuraya chindigadzirai. Nokuti muri kumukutsira. Muri kumukutsira. Mukoma nemunin'ina. Ochiti kana zvakadaro. Urayai mudye nyama. Kutukana. Asina nombotukana. Terera. Tisu tinokubatsira. Toda kuti unogara neuyu zvakanaka. Pamuri hapana ari kubva. Chero mukazvinyepera kuti uyu achatama. Haana kwaanoenda. Hamusi makamugadzika. Oro else imi ndii muchapa. Dzidzai kugara neuyu. Iwe uri mukuru. Usapinze munin'ina wako. Iwe neuyu ndimi shamwari neshamwari. Pakukura. Asi pari kupinda kamunin'ina. Kamungadai muchidzingira kure muchiita nyaya dzenyu. Iye ndiye ndakamutsura ende asina mboti ndaunowa. Aigoti ndaunowa kupi ari mukuru. Zvawakamutuma ndo zvaakanodzoka nazvo. Anditozviona mai. Andiri kuona. Saka iwe kura manyati. Kura iwe. Musafambe nechihozheri. Kusoresa izo. Muri kutinyadzisa. Vanhu vanofanira kukudzaya. Asi mukati isati nzarwa nekuti dare ndere kwedu. Hatitambire izvozvo. Toda kugara kune runyararo. Ichika kuti ndinomira mberi pana baba. Ndichinzi zvadii. Vanonditi chii izvozvo. Iye zvinoti kuti bhadharwa mombe nhatu. Woti handiti wakazoona ndinokudzokera futi kwedu kuya kure. Ndo zvamunenge moita. Hatidi hunhu ihwo. Kumbirwa ina mama.
mugarisane sevana vari mudunhu, vana vanoremekedza mambo. Idzi hadziri dzekuti dzinomboya kwamambo. Zvimwe zvinhu zvamunongofanira kutaura nenyangwe kumasabhuku chaiwo vanogona kungogadzirisana. Handi mazona tikamudaidza pano anotiudza unhu hwenyu nemazita ariko kuti atoneta nemi. Musadaro ndatodai so ndazwa sokuti iwe sumuka yogara pasi. Ndazwa sokuti uyu watakabatwa anenge ari kupomerwa mhosva yekuti cybercrime ndizvo kuti uyu ndachona sokuti kuda pamunesuwo titaure kuti sunungurawo withdraw that because haina mwedzi yataurwa chidzokorogwa ichipiwa mastatute instrument matsva cybercrime iyoyo yekuti unoda kushandisa zvikazvikazvikati itonzi kuseri mwenga zikakanga ziyanzi 2 years 5 years whatever maximum vachakanzi 15 years ofuchi ndonasi kuti sikugarisana kwangodzidzisa kuseri rwakasarwa nevatongi kuti miromo iyo ngarege kuvepo asi kuti ndonasi kuti withdraw of watanga wati soro kuwithdraw kugarisane nekuti matodzidza anditika hapana chakaipa nekuti kutsamwa kunogona kupizwa pasiripo asi zvichisanganisa nekuti paita kuti vanhu vaviri asi yanga ari munhu one wakaramba wakunangana naye ndonasi kuti yanga ikati zvinopota kuti vaita vaviri asi manje mistake manje azoya kugarapo haasi ye manje ari uko asi damuona auya nekuti panapa ndonasi kuti tanga wati iwe bvuma kugambira kuti uti sori kunowe nekuti shuwa mukutsamwa zvinogona kudaro ende pamwe makatorarika mavara mahombe then tikozogadzirisawo futi uyo nekuti aikutinhira achiziva kuti kuna bhudi kana ari mukoma toti kuna bhudi anditika ati kuna bhudi nepoyo uri bhudi futi inoti kudii mazviko angouya watanga wina mbogara pasi kwaimbotanga yatoni unoona sesumuka ati kangoti taura unotosumuka manyasi yatitauti dere kuti kaona chiripo ndechokuti chokwadi uyo ari kupomerwa nouyu zvokuti zvokuseri akangambovharikwa nditika zvaunoziva saka tonasi kuti nayeyo vangona kuzovharikwa futi nenyaya haitendegwi yaakaita yeye asi tachinoda kuti sunungura naye kaputsarwa nouyo kuti aiwa tova tingoperawo kuti achita bedzi tiakanuka nyati dzakaakana kudai kana kuti mabharabhara handizivi mumabhangara oti kudii inangu handina akaoma zvamashoko pana cbcc handitika tagara timugarisana zvakanaka asi pakaresva kuti ndiuraye mashoko akangondibata wangu aiwa pakaita vanhu vatatu havabvumego saka ipapo manje ndomuregerera susisu sumuka uya akati aya akangopesera ongouyawo noziva munhu anogona kubva nekumbusina ke zvakanaka asi akarivara akahwa chivisi chiri muhomwe ari majikisi amazano akangoadai anonyanya zvisirizvo futi kumbusina ngayabva zvakanaka anoti zvangopesera kuti zvakangondibata asi ndokuregerai unotiwo kudii nemashoko ake umuregerera zvizere nekuti umwe wako naniko wacho nditi nomuregerera mese miraya miraya vanga vanhu vambomira tinoti vangobatana maoko uyaitoni mambo vanga vanenge vamira apa bomira chombo usoreatoni ute zvataurwa namambopota toda kuti mubatane maoko taregererana shamwari murudo mese itaisa izvo ndotaura ini toni tarisanai yatsai kubatana maoko shamwari ndakuregerera ngatigare zvatanga tiri muzviite muri murudo iwe chitiwo ndiregererewo tine shoko vasati vapedza vagara pasi varegererana nditi ndokutendai nekuregererana kwamaita
asi ndoda kuti mubate makuku amambo. Mwaregerana nditika mufana kubata makuku amambo. Kuti mangwana musazvipame zvamunoita zvokungopopotedzana munyika. Mwene umwe anouya nembudzi yake mupa mambo. Right. Vari kuedza kuti kutukana kukudzana mazuva asiri sumukai. Mose muitu. Hadi kugara pasi. Munyika mamambo njera hamudiwi izvo. Zvokonzera kuti shure kwacho mukanungana kademo anotema. Saka havadi izvo mumati iti waitei musatukana zvekusvika nokudzana mavara makuru andipababatana. Mogadzirisa nai vanangu. Zvakanaka ikarai pasi. Mama kana ngadana wena iti. Ngasimuke. Sumukaniko. Brother. Ndamboritsura mumufana wedu kwata. Zita rekuti hozherere dii. Karege kungotambiswa. Kana wafunga nyaya yekuti ndoda kunovhara munhu. Woti ndonzi hozherere. Kuti uya nyaya kutya. Rinoshandiswa paumambo pagauni. Kana uya uya nezita rababa ako. Kuziva kuti mwana wane netseke. Ndokuti baba vacho katitovazivi. Mwana wane wakatomubvunza kuti ndiwe mwana wani wosenza zita rababa ako. Toziva kuti uri mwana wani. Uri kugara mwada uchipara mhosva dzekutuka vanhu. Kana dzokuvhara vanhu vawatuka. Unoziva tine zvivharo mwada. Ndinotoziva kuti ava ndonomugadzirira nyaya. Ndokunasika ako kamwana kadiki ako imanyati sumuka Niko sumuka. indogara mwadi ndendakatanga kuziva nendakakurova. Hakuna ikuya kuzotambisa dare redu panapa muchiita basa rekuti ndonomhangara ndokubvisira mari pamota haana kubvisa pamota akadii ndokuti ndokozhera. Mandorozvona usatanyigoinga vingo ipapa muroinga vingo ipapa uri muro here. Saka wakatsamwini uchezozviva ndovata kuchiedza vata kukaedza kuti nguo. Saka wakangorwadziwa ndoda kunomusvotesa. Hakuna kudare. Une makore mangani? Pachembere mbiri dziri. Hapana. Uri kuona here kuti ndione nyaya yaunza mudare kwa mambo zvavambwa nezera rako. Ndiwo wakatumira mastatus emunhu abva kufirwa nemwana wake. Moti kufa kusati kwatanga hakuchema kuchiri rugare munext door. Istatus yawaiden auyo uyo haana kutonyatsokuudzai uroi chaiwo nokuti akabirwa zvisati zvarikaviwa. On top of that makutoratidza kuti ndimi munazvo. Kana wakutaura zvekudhirizamba pamusoro pekubirwa makamuteere sori kuti umwe dabirwa. Saka anotadza nei kuti ndimi vaurayi vake? Anotadza nei? Akatoshaya mazwi ekukutaurirai. Iwe uri mwana mudiki hauwanikwi zvauri kuita. Haunogari navamwene zvauri kuita. Chinja unhu hwako. Iwe wai uchigara neui baba namai vari kupi? Vakashayika. Komai. Kweyorugarire naye. Ngaabve pauri. Kana ari kubasa atsvage pake. Abve paugereyo. Nokuti iye achakukanganisa nemurume. Une murume? Pamba ipapo. Munotori vaviri nei. Izvozvi nehunhu munotori ti mubvise pamba pako.
Ituda pfuma imakuda kupfachura. Sure. Mabonye ndiye. Clever. Over clear. Muri vana vamama. Vana ka. Clever. Angatarisiri zvinhu zvakadai. All right. Akashaya. Garisana nomuoni. Chiriseri chine ngundu ndichocho chamotudza. Ora ayo kachisiya chiriseri chine ngundu ndichocho. Nokuti Clever akavigwa pamukuwo. Pane nyaya kutaura uchakakudhara clear. Delegation yake otoisiya yeye. Aditika chiriseri chine ngundu. Right. Uya usaini wemanyati. Umuna Clever ndona kureba. Right. Kamudzima sanda. $30 very simple. Ngotsvagire kambudzana kuna ati kumbudzana. $30 totengera mambo mbudzi yawo. Kuti aiwa ndakaresva kubva ndakasvika. Same newemanyati chibva. Iwe chinda ugari yako. Sign Siza senkosi. So 5. Wapabata. Siza senkosi. Chenda.